we started, from the time we started this project, it was part of our advocacy project, where we were encouraging youths to register and vote by participating in elections. So the issue was to print these t-shirts. We had also wristbands like this. We also had caps. As youths, we all know that they want some intense incentives. So we were encouraging them to register and bring their slip from DA. Then we gave them the t-shirt or the body top or the cap or the wristband for whatever that we have been doing. So we've actually found a remarkable response. Over 500 new registered voters have registered. We're looking at the ages from 18 to above, probably 25. That was our target, between 18 to 25 years. Unotakura chitupa chako, chingavi cha simbi, cha plastic, kana cha depa. Wenda unoni. Passport yako ingavi ili valid. Iruku 7, zaeko ni yaka para goreri ya kucha limbaliti. Passport iruku 7, doa onenda nae. Unoni. It will make sure you put it chama, china kunzi A, china C. At Inini Ndrozi Nelson Masonde, yakati tipada pakaripa, chikuru zero, wota muru nyararo, sine kuti bato ripu neri, munhuwese nga vota kasunuka, asina kurowana. Senika isimamu. Ndoitwa Mpukuja Po, from Basaka Trust. Tiripano pa Nyamunga Shopping Center, patine road show. Yataita isu se trust pamwechete ne yet you know youth empowerment transformation trust patiri pano tipa roadshow yekukurudzira vechidiki kuti vavote murunyararo vasapinde muzvinhu zvemhirizhonga zvematongerwo enyika kurudziro yatipa vechidiki yomukaripa kuti mukati megore rino iri zvitasasana nemaelections ikodzero yavo kuti vange vari kuvhota zvichakadaro vanofanira kuti vapatisipete voendawo kunovhota vachivhotera mapati zavanoda asi mukuvhota imomo tiri kuti no to political violence no. Yeah, yeah, yeah.